Sunday. Mwene Sunday yakanaka kamurumo sel nekusabata mwari. Nekunamata mwari. Ndinotenda. Kuya pamberi penyu ndichitaura ndane mazuva ndisina kumbouya kuzotaura nemwi. Ndine chiziviso. Mweya mutsvene wakatiti tiri mutambo wekuvamba gore. First Sunday. Yatanga tinayo iri kunzi First Super Sunday. Nemusuwa 5 February 2023. Yakoka vanhu vose vari mhiri nevari nyika dzino, vari mhiri kwemabhodha, vari mhiri kwemagungwa nemaprovinsi ese eZimbabwe. Tashezwa nemweya mutsvene. Tashedzwa muguta muHighfields, guta reHarare paLusaka. Saka nechishanu tichinamata pakanga kuine mvura, takapiwa chikomborero chekuti aone mvura. Saka ndichada kuti muone zvakanga zvichiitika nemusi wechishanu, vanhu tichinamata, mashavi achibviswa, varume nevakadzi vane mweya yenjozu, vanga vasingasivi hama dzavo, mudzimu yekwavo kana kuti mashavi ekwavo achidaidzwa achirayira munhu, nemunhu achipuwa nhoroondo yake, vanhu vachinyora pasi kunzi kwakati nekwakati. Tiri kutaura basa remweya mutsvene kuti vanhu vazive kuti chii chiri kuitwa nemweya mutsvene. Saka vose vakaremerwa, vese vakatakudzwa, vese vakaiswa mhepo yechikwambu, kusagara mudzimba, kusabata pfuma, kusawanawo chinobatika 2023 uno igore rekuti ufambe nemweya mutsvene. Igore rekuti uwane chekubata, uone chounoverenga, uverengewo. I don't know.
want? Nera baba pana mumwe ro yari pabasa ka
Pana baba garisi zekunyarara. Pana basi panda. Pano apasi panjari. Paso we. Ano taura ndini ndiri pamberi penyu. Ano taura ndini ndiri pamberi penyu. Ano taura ndamba kwako. Kana wakuda kutaura ya kumba kwako. Wana amore. Wana amore. Hallelujah. Hey, gacha tu. Avaruba tava siri panapa. Vai masuru romene usipazeni mil. Mirei koko. Yente kumakoyo na mai. Mazo uya kana moda. Imimi bende kumakoyo na mai. Imi madri kutaura la ruko. Bora bora. Bora amor. Mama, I'm going to go to the house. Kwete kumbasa, nambotaura tese, kala watukudi, kala watukudi. Kwa, wana waru kuti munoroya kani? Wana waru kuti munoroya, wana wenyu, wana tiri murumuroi. Ndiri kuta, andisi kuziwa ishe. Ya? Ndiri kuti kana maona wakuti ndoso nini? Ti, wana waru kuti munoroi? Ndinoroya. I'm going to go to the house. I'm not going to go to the house. Madi mayuga.
ndatida yeuka. Mungu na yeuka. Ndati mai pana madzimai ari pamba pangu. Pana madzimai ari pamba pangu. Sadza panze. Adobika sadza panze. Kubika vanesa zvinhu zvavo. Vapedza kubika vanesa zvinhu zvavo mba, otsvaira moto. Otsvaira moto na mararo ondorasa. Otsvaira moto na mararo ondorasa madeviko. Vachairi kuseni. Avachairi. Ndiye wandayeuka. Ndiye wamayeuka. Eh. Andi anozvita zvadoka rega rega. Zuva rega rega. Zuva rega roka. Ndoba ndamubvunza mumwe musi. Ndoba ndamubvunza mumwe musi. Akati handigoni kutsvaira kwaidza. Akati handigoni kutsvaira kwaidza. Baba pangu handidi. Ndikati zvinopamba pangu pano handidi kuna kutsvaira kunai. Ndoba gara mazuva matatu. Nezuro chaiye. Ndakamuona achitsvaira sandazomubvunza. Nezuro. Eh. Asi vanga kuti handizvizive. Kuna akatsvaira nezuro chaiye. Rivara ngamore. Rivara ngamore. Rivara ngamore. Amen. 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 Visai unotaurwa izvo. Ho visai unotaurwa izvo. Natizvo. Murvara mama. Amen. Munobvuma here mama? Kupisei uroi. Wongu. Wongu. Tortora baba. Manya. Inoto itambe ngoma. Mama yeye. Mama yeye. Mama yeye. Mama yeye. Inoto itambe ngoma. Mama yeye. Mama kaja baba kaja baba uzadi ganga
Vamos!
mama wedu Nina ya